tarisa izvezvo vanhu vane mari, the life of this man Chivayo, se wiki noChivayo achinja mhuri yese, achinja upenyu hwemaartist, achinja upenyu hwemacelebrity, munhu one. Jotamu wema-artist, jotamu wema-celebrity, jotamu wema-postori, jotamu wekwaChivayo. Imagine. Yes. Handifunga kuti izvezvi kunewo kwaChivayo anotambura because of the one person. Saka peji iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteito anazigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise anazigo. Panopera 1 week vachikuposta anazigo. Uchiita sekudaro, I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pa social media. Lokubatikadare anazigo. Ladies and gentlemen, nansi tina Apostle Sande, but kana uri munhu anofarira chirungu unogona wati Apostle Sande. Chokwadi. Unobva nyanzoita zita Apostle Sande, Apostle Sande Ministries. Church of Christ Life International. Church of Life Christ International. Munowanika muri kupapa? Ku Highfield, ku Western Triangle, opposite kuZanai Primary School. Zvoti munhu achibva kuchitungwiza ungosvika pamapuranga ungobvunza N1 kuti ndaenda pa Church of Christ Life International. Munhu unotorasika wasvika. Uri kubva muFakosi ungosvika pamapuranga kana kungoti uda kudzikira pa Grace Straight College. Pane shed iri opposite college ndo patinenge tiri. Alright, munoti chini because ndikuona muchiri vechidiki. Hamusi mudiki, but muchiri vechidiki. Vanhu vobva vanobhelieve kuti vechidiki vanofana kuita mapasta, madhikoni, kana maasha, then maapostle tozvisiro vechikuru because munyika tainyanyodza ana apostle iye chigoti, ana apostle, munoza maapostle aya anenge vakura. Munoti chii kune vanoti apostle munenge maita mudiki. Isi tinobva tazvibatira pana Joel chapter 2. Kuti mweya mutsvene akadzikiswa pane munhu wese. Mwari chinangwa chawo havagone kushanda nemunhu nokuda kwemhumo, but vanoshanda nemunhu maringe nokuda kwepfungwa dzawo. Because John chapter 1:12 inoti kune vose vakamugamuchira, which means even munhu ane 12 years, even munhu ane 13 years. Bible inoti akapiwa simba kuti vanzi vana vaMwari. Saka it's not about age, but it's about God. Chinangwa chaMwari kuvanhu zvavari kuda kuti zvinge zvichiitika. Ndo zvakakosha ipapa. Hanzi Jesu akafa iye apa 33 akapedza mission. Yes, angatopedza mission yezvaanga adanirwa. But aigona kuti pagungano rakazara vanhu vahombe nevadiki kuti mese muri vana vangu kuti my children, my little children. Yes, ndo zvaanga akatodanirwa. It's about the spirit nechakaiswa naMwari maari. Mwari vaisagona kushanda nemunhu maringe nokuda kweukuru hwake kana kuti maringe nokuda kuti ndebvu dzachena, but vaishanda nemunhu maringe nezvavari kuda ivo. Ndokupaona hanzi ukasangana nemunhu waMwari kazhinji kacho mubvunza kuti Mwari akamuudza kuti chii kana kuti Mwari akamutumirei. Isi yatakatumirwa is the word for people to give the life kuna Mwari, and the word of restoration and the word of power. Kuti simba raMwari ringe richionekwa kunyanyanyanya pamusoro paupenyu hwavanhu. Ndataura pana John chapter 1:12 kuti kune vose vakamugamuchira vakapiwa simba rokuti vanzi vana vaMwari. So chinangwa chedu vanhu to receive the power, because shoko raMwari takarwerenga pana 2 Samuel 22:33 inoti my Lord is my strength and the power, he makes my way perfect. And chinhu chakaitwa naJesu zvakare achibva mukumuka Matthew 28:18 anoti all power in heaven and earth is given unto me after the resurrection of Jesus Christ. Saka chinangwa chedu ndechesimba raMwari, the manifestation of the power of God. Simba raMwari rakaonekwa mumunhu. It's easy kuti munhu awane healing. Simba raMwari rakaonekwa munhu. It's easy kuti munhu anga achisiya chivi. Simba raMwari rakaonekwa munhu. It's easy kuti munhu anga achiwana direction mukati muupenyu. Saka chekutanga it's power. Ndikupaona. Then vanhu vazhinji izvezvi vanhu vanenge vada kuziva kuti kuna spiritual father here kana kuti muri kutongotangawo makati ndakamentwa kuUganda kwa Prophet Samuel Kakande. But it's not the first person akandizivisa Mwari. Because ndakatanga kuziviswa Mwari nevabereki.
ndakazoziviswa Mwari ndichinge ndakuchikoro. Ndakazoziviswa naMwari my first pastor vainzi Bishop Diamond Piri. Is the one vakatizivisa zvaMwari uyu. Saka nenyaya yekuti unenge wakunyanya kuda kudongodza nekutsvagisisa kuti ndoda kunyanya kutsvaga kuti simba raMwari rakamira papi ende rakadii, nokuti munhu nemunhu ane madanirwo anenge akaitwa, ane zvimwe zvaanoita, ane paanogumira. Zvakafanana chiremba, kuna chiremba anogona kunge ari ngori wemusoro chete, kuna chiremba anogona kunge ari wemabhonzo, kuna chiremba anogona kunge ari wemaoperation. Saka taida kudongodza kuti tisvike pamagumo ekutsvaga chakawanzika chesimba raMwari. Saka ndakazonoshanya ndakaenda kuUganda kwaProphet Samuel Kakande Ministries. Yes. Ndakakutsiriswa and pandakazomuka ndakatozomuka Prophet vatobva vastori vatobuda muservice. Ndakatadza kutoziva kuti chii chaitika, ndakutozvibvunza and vanga vasati vatovaka zvavaita izvozvo because it's 2017 kuchiri about 9 mapartitions because vanhu vanga vasingaitire service munzvimbo imwe chete. Vaitova nemapartitions, vamwe vachitonera TV maservice kuTV kusati kwave zvakwave izvezvi. Ndonguva yatakatanga kushanya kuenda ikoko. Takaona Mwari naiko zvinozvi tiri maproducts awo. I'm happy kuti muna spiritual father because vanhu vazhinji vanenge vaona uremu huri pavari obva kuti haindokwanisa kungozvita ndakazvimirira ndega, but kana vaina spiritual father I think vanoitawo vachiprovida guidance, leadership, and I'm so happy. And zvinokubatsira for direction and information mukati melife. And someone says sometime back kuti if you don't have a father in the area of prayer, you don't have feathers. Unenge uri shiri isina manhenga, hauna kwaunomburuka uchienda. Ende vanhu vazhinji tinoda kutsvaga vana baba pamweya nechinangwa chekuti ndoda kuti ministry inge ichikura, ndoda kuti vanhu vakawanda vange vachiuya kuchechi, kana kuti ndoda kuti ndinge ndine masimba, kana kuti ndoda kuti vanhu vange vachiporeswa. Hachisi icho chiri chinangwa, but inyaya yekuti iwe unenge une hondo dzako dzinenge dzichitorwa newe, zvokuti you need someone ane higher anointing than you to mentor you, to give you direction, to pray for you, to get direction in life. Zvinhu zvichiita zvakanaka. Ndikupaona apostle. Then ndikuona kuti munenge mune zita remadunhurirwa. Maybe ndimakazvipa kana kuti kereke yakasvika pakukupai kana kuti kune vakarangwa vakati rege tikupei zita iri hanzi the witch killer. Zita iri rakauya panyaya dzekuti handidi kumboona chinhu chinonzi muRoyi pamberi pangu, kunyanya ndiri seni. Personally, mutori personal now. Chaizvo vakatikanganisa zvinhu zvakawanda vanhu vanonzi Varoyi. Ene unenge uchiona kuti vanokanganisa futi vanhu pazvinhu zvakawanda. Ende vamwe vanhu vanenge vane mubvunzo kuti nyaya dzeuroyi dzakapedzwa kudhara naMwari kana kuti hadzimo muBhaibheri. Makada kutoverenga pana Exodus chapter 3, Mwari vataura naMozisi kuti enda unotaura naFarao aregedze vanhu vangu vaenda vanonamata. Zvinonzi Farao akashedza ng'anga nevaroyi pakaitwa mapipi. Vanhu vane chinangwa ene ng'anga dzake nevaroyi vaFarao vaive nechinangwa chekuti vanhu vasabude muEgypt. Saka basa ravaroyi nderekuda kurwisa destiny yevanhu, ndeyekuda kurwisa upenyu hwevanhu, ndeyekuda kurwisa future yevanhu kuti musabudirire. Saka vanhu pavakazonditi witch killer handaigona kupinda papulpit ndakasataura nyaya yekuti muroyi ngaafe. Apa mashoko ekuti muroyi ngaafe ndimi makainventereni pamwe nekungovengawo varoyi? Yaitoitwa ngaanointing inotoshanda mandiri zvokuti handigone kuenda kana papulpit pemunhu ndakasataura chinhu chekuti die ende zvinhu izvo zvichitomanifesta. Mwari ndofunga aiudza futi Moses kuti Exodus 22:18 anoti usaregedze muroyi achinge ari mupenyu. Ende vanobva vati ndona kune maKristu anoda Mwari chaizvo, anovimba naMwari, but vanototi hakuna chinonzi uroyi. Kana machechi notozinzi hakuna chinonzi uroyi, musapote muchifungirana uroyi, hakuna chinonzi uroyi. Nyaya yekunzi hakuna chinonzi muroyi inenge yadoctrine, but maringe neplan yemasikirwo akaitwa zvinhu pano panyika naMwari, Satani achizowana masimba
ekutanga kugadzira nyaya dzevaroyi vake zvinizvo zvitoripo because tinofanira kunzwisa chinhu ichi kuti Mwari bedza vasiro vakataura mubhaibheri, Satani akataura mubhaibheri. Mwari pazvinhu zviri clear pavakataura Genesis chapter 1 and Genesis chapter 2. Genesis chapter 3 Satani anga akutaura kunyoka pakazoita kuti Adhamu naEvha vanga vachidya muchero, Satani ndiye anga ataura. Saka nevaroyi vane mabasa avo avakatoita futi mubhaibheri. Makorenga Judges chapter 1 there is a man wainzi Adon Bezek muBezek. Bhaibheri rinoti wakatambudza madzimambo 70. Kana tichitaura nyaya dzemadzimambo tikutaura vanhu vari educated, vanhu vari gifted, vanhu vari intelligent, vanhu vari surrounded by maadvisor. Yes, but vakatambudzwa nemunhu one wainzi Adon Bezek. Saka we see kuti Adon Bezek is not a human being, is a spirit, is a demon, is a witch. Wokuti aenda achinodimbura zvigunwe, aingorwa zvigunwe chete zvemaoko nezvemakumbo, zvigunwe zvemadzimambo vaidimburwa maoko, which means mambo ainzi unofanira kunge uchitonga but hauna kana chaunobenefita mukati melife. Titoni vanhu vakatodaro nachilari wokuti you are too educated but basa rauri kushanda rienda nezvawakadzidza. Unenge uchitorwiswa kana wakapuwa department rekuleader unowana muhoro usingaendera nedepartment iroro. Unenge uchingonzi uri kungofanira kungobatirira bedzi, which means it's Adon Bezek spirit. Unenge wakatoroyiwa. Maspirits yaAntoni mazita unenge wakatoroyiwa, unenge wakatosungirwa upenyu nevaroyi kuti zvinhu zvisakufambire mushe. Saka vakatambudzwa vari 70 kusvika Mwari vachema kuna Mwari. Zvinonzi vaIsraeri vakachema kuna Mwari vakati ndiani achatirwira maoko aAdon Bezek, because aive leader panguva iyoyo anga afa ainzi Joshua. Zvinonzi God appointed Judah kuti Judah must go to deliver the child of Israel from the hand of Adon Bezek, which means Judah, Bible inotaura kuti Judah wakaenda ndobva anobata Adon Bezek, and Adon Bezek haana kumusiya ari mupenyu. Zvinonzi vakabva vamudimburo maoko ake nemakumbo ake. Ndopandinosapota nyaya inoitwa nevamwe inonzi go back to sender. But ini ndinozoityira chinhu 1 chekuti wakanodzosera zvakangonorova zvakasauraya munhu akanomuka akaenda kune vamwe vane masimba anokudzokera okusiya usiri mupenyu. Saka ini ndichikuda kungoti Adon Bezek ngaafe, ngaasasiwe ari mupenyu. No mess, like wrestling pane time yavanomboita mumwe mutambo unonzi no mess. You make sure kuti munhu kana achidonhedzwa pamusoro petable anodonhedzwa pamusoro petable. Ndikupaona saka kudepartment revaroyi chete ndo panodanirwa witch killer kuti witch must die, and tinoita kushandisa simba raMwari. You know Mr. Zigo wakaverenga Bible Psalm 66 verse number 4 inoti how terrible thou God through the greatness of power enemy shall submit to you. We are talking about the power of God. Psalm 62 verse number 11, once God speaks, twice that I hear, power belongs to God. Psalms 29 verse number 3, the voice of the Lord is too powerful, the voice of the Lord is full of majesty. Romans chapter 13, the Bible says, let every power, which means the power of witchcraft, submit for the higher power of God. Should my brother Paul, Romans chapter 1 verse number 16 said, I'm not ashamed to kill witches. I'm not ashamed by the gospel of Christ. It is power of God unto salvation. Should be Exodus chapter 8:18. Remember, I'm the Lord God, He give you power. Kana takataura nyaya dzesimba muroyi anofana kufa. Isaiah 48 verse number 22. The Bible says there is no peace, that says the Lord, for the wicked. Which means avafani kuwana rugare kana vanhu vachiita nyaya dzewitchcraft. Panofana kutotsemurwa gungwa, vanhu vopinda, ivo vada kuteera vari kurwa nesu voparara ipapo. Should be Exodus chapter 15 verse number
6, the right hand of the Lord is too powerful. Job 26, verse number 12, he defied the sea with his power. So we need the power of God to manifest, the power of God to destroy witches and wizards. magwaro ari kubuda mumusoro aya kukrema here kana kuti akukrema ndifunge because angadai maakanganisa mweya muchona ari kubatsirai This witch killer. Philippians chapter 3:10, we know him by the power of resurrection. Philippians chapter 4:13, we do all things through Christ who strengthen me. So we need power. Romans chapter 8:27, all things work together for good for who loves God. Kana usingade mwari zvina zviringidzana. Because you know, all things work together for good for who loved God. ndikupaona saka kana tichidedza zita ravo isusu tinovati Apostle Sande, tovataisa ma-open courts, the witch killer, close courts uko andimaona because vamwe kunoona Prophet Emmanuel Makandiwa Prophet Makandiwa ndakanga mati zita ravo rinoshandisa ndireche but Prophet Ubet Angel vanonoshandisa the major ichichi saka prophets not prophet ndikuna manjiri zvakanakira kuti apostle vanombopinda maoffice emaprophets nemapastor nemaevangelist avo but vanenge vari apostle saka Apostle Sande the witch killer ndizvo. Yes, and it's a grace ninyewe kwatakarerwa. Kwatakakurira isi takakurira mupoto weshoko. The men wanambotira nezvavo Bishop Diamond Piri. Aiwa vaive muri mumwe magwaro. Ndikupaona. Magwaro. Tell me about events yamuri kuita manje, night of power. Ndokana natoti Varoyi wasauye. Like I feel that power like now. I feel that power. I feel that power. Night of power iri kuitwa musi wa4 October. And I believe power is going to surprise someone's life. Power is going to deliver you from the altars of witchcraft. Power is going to deliver you from the cases of setback, bad dreams, sickness, stagnation, anti-progress. Nkoma zigo munoziva kuti kune munhu izvezvi anorota ari kuchikoro. Wakapedza zvokuti musoro wakutochena so hausina kana pfungwa dzokuti ndoda kumboita kana masters kana degree. Unotorota uri ku primary so wakagara padesk. Vamwe vanhu havazive chirevo chazvo. But isusu Ishe akatipa chizaruriro. Ndo zvimwe zvatinenge tichipatsanura musi wa4 October for night of power. Madreams tinointerpreta. Unorota uchirara nemhuka. Unorota uchirara nemunhu wechikadzi usiku. Zvine zvazvinoaffecta your physical life. Unorota uchimhanyiswa. Unorota wakapfeka mamvemve. This is the sign of the spirit of poverty. Unorota uri kuchikoro wakapedza, it's a sign of the spirit of setback. Kuti wewe wakura wafanira kuita business, pane mweya inenge ichitoti uchiri kumashure tsano, hakuna kwaunofanira kunge uchienda. Saka ndo chinangwa this event chedzikinuro yevana vemuZimbabwe, not muZimbabwe chete, chedzikinuro yevana yevanhu kubva mubondage. Pa night of power. You are educated but zvinasi kufamba zvakanaka. Pane spirit yaAdon Bezek iri kurwa newe. Kune mafamilies mukomazigwe kuti kune vanhu vari too jealous. Zvekuti kune vamwe kuti vanhu vachiberekwa vanoberekwa nemagifts akasiyana. Kune magifts mamwe atinoti the spirit of hunting. Ndofunga munhu kwese kwaanoenda anotoudzwa kunzi une shauri kuvhima iwo. Une shauri kuvhima. Yeah. But vamwe vanhu vanenge vakuvhima haranga kana kuti vakuvhima vakadzi. Inyaya kuti unenge usina kuwana the mentorship in the area of hunting. Isinotendwa kuti munhu kana akavhima ngaise chikafu patable. Saka unenge usina kuenenzverwa, unenge wangovhima vakadzi. Unenge wangonzi waita mukadzi Glenview, waita kuwadzana, wakaita kukati kana vasikana enda urambwe because chipo chinenge chiri mauri hachina kuenenzverwa nemunamato. Saka ndikuti pa night of power munhu wese ane chainacho ndakakushaya ndiosiko ari kuziva ndoda direction mukati melife, ndoda kuti Mwari andibatsire pane chipo chiri mauri pamwe wanochidiscover kana kuti kuna akaita witchcraft pamusoro poupenyu hwako. Makorenga Judges chapter 9, there is a man wainzi Abimelech.
ndichazomboitsanangura mumwe musi ndichitaura nyaya dzengozi kune vanhu vanotaura kuti hakuna ngozi hakuna chii zvinizvo zviriko witchcraft iriko Adon Bezek Abimelech Bible rinotaura kuti vakaberekwa vari 70 nababa vake ende baba vake ndo vakadzikinura vanhu kubva maoko avaMidianites baba ndobva abereka vana 70 abereka vana 70 Bible rinoti iye aive mwana wokupedzesera ari mwana wokupedzesera ndobva abatwa nemweya wegodo ndobva aenda paShekemi paive nemadzikuru ake akati muda kuti here mutongwe ushe nevana vababa vangu munozviziva imimi kuti mwana mukuru ndiye anogadzwa ushe zvinonzi vana sekuru vakati izve shuwa zvavataura izvi takaregera vanhu vanotibata ushe ndobva vaenda paShekemi paive nechimwari chavo ndobva vanotora 70 pieces of silver ndobva vamupa ndobva anouraya vana vababa vake vese paibwe rimwe chete but makaverenga Judges chapter 9 verse number 15 pane mukomana mumwe chete zvanoda kutaura mhuri weZimbabwe kuti iva munhu mumwe chete pamusoro pomhuri yako anonzi Jotami Bible rinoti wakatiza ndobva anokwira mugomo ndobva ashedzera kuti imwari mumwe weShekemi makagadza Abimeleki mwana womwanakadzi wenyu kuti ave mambo wenyu kana makaita zvinhu izvi zvakanaka angazviongwe but kana zvakaipa zvinonzi moto ngaudzike pamusoro penyu saka Hebrews chapter 12 verse number 27 inobva yati fear not the God is a consuming fire saka the night of power is the night of power is the night of fire moto unofanira kudzika uchiparadza zano rovavengi nezvakaitwa mumwe munhu paupenyu hwake Bible rinotaura kuti Jotami ndobva ati moto ngaudzike kuimba yemiro unoparadza imba yaAbimeleki ngaudzike kuimba yaAbimeleki unoparadza parume weShekemi vese vakaparadzwa 22 zvinonzi Mwari vakatumira mweya wetsvina pavarume veShekemi naAbimeleki varume veShekemi vakaparadzwa vese saka ndikuti muroyi wako unofanira kufa ari kurwa nedestiny yeupenyu hwako ari kurwa nechikoro chako ari kurwa nebusiness ari kurwa nelife utange umwe upenyu zvinhu zvichiita zvakanaka and I believe kuti musi wa5 wakutotanga the new beginning of life because unenge wabuda muprison unenge wabuda mujeri unenge wabuda maoko aAbimeleki saka ndiri kuti ngakuwanike Jotami pane munhu akantarisa ngakuwanike Jotami wekumhuri yako kuti I'm ready to fight for my family munhu wana anogona kuchinja upenyu hwanhu vese tarisa izvezvo vanhu vane mari the life of this man Chivayo vese wikino Chivayo achinja mhuri yese achinja upenyu hwemaartist achinja upenyu hwemacelebrity munhu wani Jotamu wemaartist Jotamu wemacelebrity Jotamu wemapostori Jotamu wekwaChivayo imagine handifunga kuti izvezvi kunewo kwaChivayo anotambura because of the one person saka ndiri kuti munhu wani anogona kuchinja upenyu hwevanhu vese ndanisa ndapedza mukomazigo makorenga pana Judges chapter 9 verse number 45 zvinonzi Abimeleki akaona kuti vanhu vatanga kurwa vanhu vari kufa paShekemi saka pa this night of power panenge pane covenant salt pachaputswa hari I believe the next interview ndichakuexplainai about the clay pot ndatara nyaya yemunyu zvinonzi Abimeleki wakakusha munyu muguta achifumura saka tichati tanamatira vanhu taputsa hari tichafumura nezvimwe zvavakaitwa muupenyu hwavo because hatisi kuzoda kuti kana muroyi afa munhu ozosara chinzi akaroyiwa neakafa ndo problem inoita vanhu okuti anoti anouya achirwara so obva ti toda kuti ari kundiroya ngafe it's a process toda kutanga tabvisa zvacho zvawakaitwa kana tazvibvisa tozouraya kamuroyi because takatanga tamuroya simba iro tinaro but akangonzi afa iwewe unosara uchizonzi wakaroyewa neakafa ndo zvatisi kuda kuti zvinge zvichiitika kwauri saka Bible inotaura kuti wakakusha munyu makazonoenga pa48 there is a woman asina kutaura nezita ndoda kuti kuite mumwe munhu anorwira mhuri asingazombotaurwe nezita zvinonzi Abimeleki wakasvika paguta reTembesi achida kudonhedza guta rese but kune mukadzi akauya akasenga guyo ndobva anokanda guyo pamusoro pedehenya raAbimeleki zvinonzi Abimeleki akarara pasi Bible rinondidzidzisa richiti akashedza jaya rake akariti uya nebvumo undibaye neparutivi rwangu kuti zviregedze kunzi ndazorewa nemukadzi it's a pride saka ndoda kuti iwewe wakantarisa uri kundinzwa
this event, the night of power. Uya nemapictures emhuri, uyabve nehembe yemurume wako. Ari kunetsekana kuti asiye nyaya dzesmoking alcohol because it's a spirit. Haagone kungozvikunda nje, but zvinokundika through the power of God. Should be 1 Corinthians chapter 4:19. The word of God is not about in word only, but in demonstration of power. Power is not powder. Yes, another pastor. About the power. So the power is not a powder. Sure, power is power. Power is power. 2 Timothy chapter 2:7. God did not give us the spirit of fear, but the spirit of power, love, and sound mind. Sound mind. Romans chapter 12:2. Your mind must be renewed in the word of God. John chapter 1:12 tamutaura zvakare. Romans chapter 8:32. You shall know the truth, and truth shall set you free. Zvandikutaura ichi ndochokwadi chinounza freedom mukati meupenyu hwomunhu. Uri kuroyiwa. Ndafarira kuti mafundiso mazuva ano epower nakana kwaro kana wani riri mumusoro but mimi ndikuona kuti mukutoti promisa power muchishandisa magwaro. Unoziva kuti chii? There is a scripture isingazikanwi nevanhu, even vamwe vafundisi. Ndakutovapa. Kana uda mascriptures kugara pasi chaipo chaipo kuti mufundisi ndizi tinonzvera kutsvaga kunamata chakuti Mwari ndipe chizaruro. Mwari andipa chizaruro pamusoro pekuti munoziva kuti vavengi vanonamata so vachida kuti ufe, vaida kuti zita rako riparare. Mapisarema 41 verse number 5 inonzi my enemy speaks evil against me. Anzi vanoti uchafa rini? Vavengi vangu vanotaura zvakaipa pamusoro pezita rangu vachiti anofa rini zita rake rigoparara. Munoziva here mukoma zigo kuparara kwezita zvinorevei? Unotadza kusiya legacy. Unofa usina chaunosiya, usiye mwana, ausiye kana tuckshop zvayo, ausiye kana bhasikoro zvaro. Vada kuti ufe vavengi vako. Iwerenge zvezvi. Vavengi vangu vavengi vanotaura zvakaipa pamusoro pezita rangu vachiti anofa rini zita rake riparare. Saka wakatadza kuuya ku night of power kuti uraye muvengi. Your enemies waiting to kill you. But I want to give you this scripture, 118:17 Psalms. The Bible says, you are not going to die, you live and declare the goodness of the Lord. Ndo andafara David kuna mapisarema 91 anoti uyo ugere panzvimbo yokuwanda wokumusoro-soro ucharambira pamumvuri wamasimba ose. Chapter 2 anoti ndakati kuna Jehovha ndiye nhare yangu norutiziro rwangu, Mwari wangu nababa wangu wandovimba naye. Chapter 3 akati uchandivhumbamira pamugombe wemuteo weshiri nepahosha inouraya. Chapter 4 handingatye chinovhundutsa kana hosha kana musewe unofurwa masikati, ndichatizira pasi peminhenga yake. Uchandivhumbamira. Zvinonzi 1,000 vachave muchanza cheruoko, another 10,000 muchanza cheruoko. This for the night of power. Vachave muchanza cheruoko but havangasvike pedyo newe. Ndokuvaona. Saka tichipendera nditi night of power, I think inini ndini Jotamu wekwedu. Amen. Ndendiripo. Amen. Ndine hari yangu. Tichipwanya nesauti yangu ichita sei? Ndichikusha. But hamuna kuudza manje kuti tinoya kupi manje. Okay, night of power ku Highfield ku Western Triangle, opposite Kudzanai Primary School. Pane chikoro cheKudzanai Primary School, opposite the ground rotambirwa bhora. Unotoona the shed, pane the banner, pakatonyorwa Church of Christ Life International, pakanzi which must die. Usaregedze muroyi achinge ari mupenyu. Pamwe nengoda kuzotibata padzinhare kuna vari kwaMutare, Bulawayo nditeererei, Zimbabwe nditeerere please. Night of power event yaunofana kuwana dzikinuro iwe nemhuri yako. Ndataura zvana Jotami, ndataura zvemukadzi wasina mbotaurwa nezvezita rake. Kune vanhu vanofana kuve breadwinners efamily nenyaya dzeprayer to deliver your family from the captivity. Uri kwaMutare, uri kubocha, uri kupi, uri kumasvingo, uri kundinzwa. 4.
this 4 October inenge Friday, 4 October, night of power. And I believe power is going to surprise your enemy, and the power is going to deliver you from the captivity. And God is ready for you. Power is ready for you. Western Triangle, opposite Kudzanai Primary School. Number zekufona should be 0774 066 971. I repeat again, 0774 066 971. You have another number, 0773 582 682. 0773 582 682. We have another number again, 0775 637 960. 0775 637 960. Ku Church of Christ Life International. Inzvimbo yakanaka unofunda shoko raMwari, nyaya dzekuti muroyi ariko, vanourayiwa varoyi, nyaya dzengozi, nyaya dzekuti kune macases, nyaya dzekuti kune zvinoda kuripirwa, because most of Christians havabudise zvinhu pachena nenyaya yedoctrine. But murawo kana mbanje dzakanzi hadzisvutwe, wakaonekwa uchisvutwa unoiswa mujere, kunyange dzichirimwa. Vanotorima vangorimire kusvuta bedzi, vanotorimira for medicine. Saka ngatisanganei ku Church of Christ Life International namukoma Zigo, ku Zigo TV, which must die. Thank you so much, Apostle. Amen. Maita basa nekutishanyira. Wonderful. Ladies and gentlemen, tasvika by the end of the video. I trust kuti ticharamba tiripo panapa ticharamba tichitaura case by case, atinoti case study, nekudzidzirawo zvinhu zvakawanda. But one thing for certain, manamba madedzerwa neaddress mapiwa. Musi wa5 October vanozomukawo apanapa plus ndo futi pachurch pavenue ndizvo ndo futi pachurch vanenge vanyanya kunonokerwa. Munokwanisa kuti asi kuuya zvenyu kuchechi muchiona kuti zvakamira sei. Funda shoko. Thank you, Apostle. Shoko, scripture and scripture. Tinofana kuve vanhu veshoko raMwari, because zvinhu zvese zvakaitwa through the word of God. And with that we are out. Amen. Of our time.